Mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndinoda kuti ndisvitse kwamuri. Vazhinji vaizvishuwa izvo zvandinoda kuanaunza nhasi, handiti? Vaizvishuwa kuti dai zvikaitika. Aiwa, ndichida kuzivisai kuti vese vaishuwa kuti chinhu chiitike, chiri kuratidza kuti chave pedyo kuitika, handiti? Ehe, vazukuru, also kana muchida kuti tikuitirei maadverts, makasununguka. Peji rakaibva reFacebook page, also channel muri kungoiona kuti aiwa, inoremera mumastreets, handiti? Aiwa, makasununguka kuti bata munoti inboxa kuFacebook, then tobva tataurirana kuti zvinofamba sei. Tichito zviri kudi zvudi kwese kwamuri, vazukuru vaSekuru Seinda. Ehe, so nyaya ndauya nayo, vazukuru, inyaya yabamanyi Macheso avo vakataura sekubvunza mubvunzo. Post iri riri panapa, ezvonrei post iro rababa Macheso, Baba Alec Macheso ayo, tichitoti happy belated birthday. 2 days ago he celebrated his birthday in style, handiti? Baba Macheso vakalauncha new album after a very long time, pamwepo vachicelebrata birthday ravo. Ehe, ndo pamwepo pavakabva vataura nezvemukomana uyu, zvinoratidza kuti pane kutaurirana nekunzwanana kwavepo kungangoita kuti muone Slomo, Franco Slomo, achidzoka achizotamba nana Majusi. Ndianonzi Majusi here? Variko kwani kwababa Macheso pamwe chete neorchestra mberi kwazvo. Aiwa, ndozvatatoyozokuzivisai, munge muri munoziva kuti zvii zviri kuitika mastreets. Mukazoona Slomo akutamba, achirova slomo yake ari kwababa Macheso, mungoziva kuti aiwa, mwanakomana wakarasika adi adzoka kumusha. Aiwa, hanzi penga udzoke. From Uncle Zen, the only Zim uncle pari zvino, ichiti chi much love.